Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So mukoma, inini ndainge ndimbori mbavha ndokubva ndazouyawo kuno kuSouth Africa. Saka ndakabva ndazotanga kudanana noumwewo mukadzi uyu ainge ari single mother. Ndainge ndisingatozivi kutoti iye amai vake vainge vari n'anga. Saka ndichitomupfimba hakusi kunzi ndainge ndichimuda, but it was only because ndainge ndichingodawo munhu wekuti ndinge ndichingofarawo naye, kungozvifadzawo nyama dzangu. Zvadaro mukomanashi ndipo apo paakabva azondiudza kuti ainge aine pamuviri. Mukoma ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti pamuviri ipapo ange achizopabvisa. Mukoma akaramba, but pandakaona kuti munhu ainge aramba kubvisa pamuviri paya, ndipo pandakabva ndazoita plani dzangu. Mukoma ndakaenda ndikabva ndazonotenga mapirits andaitoziva kuti mapirits awa kana ndikamunwisa aikwanisa kuzoita miscarriage. Ndainge ndiine imwe friend yangu ainge achishanda mune imwe pharmacy kuno kuBoxburg, ndokubva azondibatsira akandipa mapirits awa iwo ari toxic kune munhu anenge aine pamuviri, but at the same time anenge ari tasteless. Akandipa mapirits aya ari 12, akabva anditi kuti ange achikwanisa kuzoita miscarriage unofanira kuti unge uchizomunwisa mapirits awa ose in one day. Hamene kuti uchazvifambisa sei. Ndakabva ndazomudaidza kubva ndamuudza kuti ndainge ndisiri kuenda kubasa, ndainge ndiri paoff mukoma, because ndainge ndichida kuti ndinge ndichinyatsowana mukana nokuswera ndichimunwisa mapirits iwawo. Murungu ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndisiri kunzwa zvakanaka, I was feeling so sick. So murungu akabva anditi it is fine, unozoya hako kubasa kana wava right. Ndakaswera ndiine munhu wangu. So mukuzonoswera mukomanashi ndipo apo pandakabva ndazomutengera juice. Ndakamutengera juice ndikatora mapirits 4 ndokubva ndamakuya ndikamaisa mujuice. Akabva atanga kucomplain achiti ainge achinzwa dizzy. Ndikati zvimwe kuda dehydration. Ndokubva ndaramba ndichingomupa juice each and every time. Pandaimupa juice mukoma ndaingoisa mapirits aya ndakamakuya kuzonosvika achizonomapedza kumanwa ose ari 12. Takarara mukoma. Mangwana acho makuseni munhu akamukira kudzokera kumba kwake, then ndokubva azotanga kundiudza kuti ainge achinzwa mudumbu make mainge muchimona. Ndikati wadi waenda kuchipatara? Akati achiri kugadzirira kuenda kuchipatara. Ndokubva anditumidzira picture. Ndikabva ndaziva kuti ye zvangu zvainge zvaita, inge atoita miscarriage. Akazoenda zvake kuchipatara ndokubva vazonomupa mamwe mapirits ekusuka chibereko. Saka iye at that time ainge asina kana kutomboziva kuti ndini ndainge ndakamukanganisa ndakakonzeresa kuti ange achizoita miscarriage. Akazongoendawo kumusha mukoma. Akati asvika kumusha mai vake iye anoti vakabva vamuti, ko mwanangu zvawakasviba iwe, wakasviba mwanangu, ndikufanira kuti ndinge ndichizokuchenura. Vachizonopinda naye mumatare ndopavakabva vazoona kuti ainge akabvisa pamuviri, iyewo achiti ainge asina kana kumbobvisa pamuviri. Then ndokubva vazovheneka, hanzi akatondiona muglass because amai vacho vaishandisa mira. Ndokubva andiona muglass muya ndichitomuisira mapirits aya mujuice. Mukomanashi anoti iye amai vake vakamubvunza kuti nezvose izvo zvaainge aona ndichimuita muglass ainge achida kuti vange vachizondiita sei. Ndo apo paakabva achizoudza amai vake kuti kana kundipengesa vainge vaine kodzero nekuti vange vachindipengesa. Mukomanashi ndo pandakangotanga kungonzwa mavoices. After ndabva mukutaura naye ndakanzwa mavoices mukoma. Ndaingonzwa munhu achindidaidza, munhu ainge achingoti Tendai, not his real name, Tendai. Mukoma, munhu uyu akatanga achindidaidza after about 10 minutes, then akazongoramba ondidaidza zvekuti noise yaainge oita munzeve dzangu mukoma, I could not handle it. And ndaiti kana
ndakatarira ndaiona umwe murume ainge akapfeka jaketi reblack achiuya kwandiri achingoti tendai tendai, then aiti kana auya kwandiri asvika pandinenge ndiri obva apinda mandiri. Ndainzwa kurwadziwa kuita sekunge ndinenge ndarohwa nemagetsi. Murume uya obva abuda futi mandiri obva anyangarika. After about a minute ndobva ndanzwa zvekare kuti tendai tendai, ndotoziva kuti hondo iya inenge yatanga. So mukomana nekuda kwezvose izvo zvainge zvichiitika ndopandakangotanga kungoridza mhere. Ndakaridza mhere mukoma zvekuti kana murungu akashamisika akafungidzira kuti sezvo ndainge ndakabata grinder maybe painge paine zvainge zvaitika ndainge ndazvikuvadza. Akauya pandiri akanditi what is wrong with you tendai. Ndokubva ndaramba ndichingoridza mhere. Ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndiine munhu wandainge ndichiona, sezvo ndainge ndiri munhu aisvutawo mbanje nekunwa doro. Akandituka achinditi ndombanje dzako idzi dzandinogara ndichikuudza kuti usazosvuta mbanje uri pabasa. Ndokubva azonditi enda unogara uko, but handina kuzonogara pasi mukoma. Ndakati ndichingonogara pasi ndikabva ndaona nyika ichivhurika. Ndokubva ndaridza futi mhere ndikatotanga kutokurura nhumbi dzangu, but at that time ndainge ndava kusanyatsokuziva zvandainge ndava kuita. Kunyange pandakakurura nhumbi handina kutoziva kutoti kwainge kuri kutokurura nhumbi kwandainge ndichiita. Ndokubva ndaramba ndichingotiza mukoma ndisingazivi kuti ndainge ndakanangepi. Ndo upenyu hwandakazorarama mukoma for almost a year, ndichingopenga ndichingotenderera muboxburg. Vazhinji mukoma vanogara muboxburg kana ndikanyatsokurondedzera kuti ndaiwanzokutambira pakati nepakati vanokwanisa kuzotoziva kutoti benzi riya rataiona izvo nditendai munhu wekuziva. Ndini hangu mukoma Nashi ndakapengeswa mwana wen'anga mushure mekunge ndadanana naye ndisingamudi ndichiti haana kunaka. Ndaiva neimwe girlfriend yangu ainge achigara kuJamestown wandaiti uyu ndiye akanaka, saka uyu ndainyara naye. Ndokubva ndazomanikidza kuti anga achizobvisa pamuviri iye asingatozvizivi mukoma. Zvimwe kuda ndipo painge patori nezambuko rangu because mukadzi uyu ava kufamba nerimwe zimotikari. Last time pandakasangana naye ndakashamisika muJoburg aine rimwe zimotikari. Iye ndiye nyakutondiziva. Ndakazotongonzwa ava kuti Tindo uri sei, ndokubva ndaona ari iye. Unfortunately when I tried to reach out to her she drove off because pacho paainge akamira ainge achitya kuzosungwa nemetro. I just wanted her numbers again. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section, but I think he learned his lesson. Anzi ndakapengeswawo nemwana wen'anga, asi mukoma mune zvivindi. Mupfimba munhu wamune muchitoziva kutoti mwana wen'anga. After that mobva mamupa pamuviri muchiziva zvenyu kuti hamumudi, mobva mamubvisa nhumbu iyoyo. Mune zvivindi, asi ngatitaurei navo mucomment section. Is it necessary kuti vange vachiti chandainge ndichingoda chandichiri kuda mafone numbers ake mukadzi uyu nekuda kwekuti ava kufamba hanzi nemotikari yakanaka? Pakaipa. Rekedzai tiva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Can you blame me mukoma? Nekuti musikana uyu wandakabva mukuchata naye muna September ainge achinyanyisa kuda zvino. I had no intentions to marry her because ndaiziva kuti once ndikamuroora like legally married then it meant kuti I was supposed to sacrifice her. Ndakatobva mukupiwa date mukoma a few days ago. Ndakarota ndikabva ndazoudzwa kuti musi wa 10 March ndopaari kufanira kuti ange achizofa. Saka apa ndikuda kuti ndige ndichizomutengera present. Handisati ndasarudza kuti what kind of a present am I supposed to buy for her. Ndichiri kumirira kuti n'anga yangu yekuMozambique inge ichizondiudza kuti this is the perfect present that I am supposed to buy for her. Ndanga ndichifungidzira kuti kana ndikamutengera motikari it will be far much easier, sezvo ari munhu wekuti haana kana experience uye zvekare haagoni kudriva motikari. So I have since started teaching her how to drive.
setting her up for the ultimate failure. Uye zvekare license ndakamutorera license remuno muSouth Africa, haana kana kumbogara, akaenda even for testing. License rake rakangoya tigere kumba, akazongoenda kuma-fingerprints nei. Mukomana she, I am setting her up because she is supposed to die, sezvo ndakatopiwa madates kudhara. And the rule in our club is that kana wapiwa date nenganga yedu yekumozambique, you have to do that, because kana ukasazochekeresa munhu uyo waunenge wanzi ndiye uri kufanira kuti unge uchichekeresa, seitha ndiwe unofa kana kuti unokwanisa kuremara. Ine hangu zvekuremara handidi mukomanashi, kana kuzoita zvironda zvisingazopori, aiwa handidi. I have managed to stay clean. Ndine dzimwe shamwari dzangu vane zvironda zvisingapori kune dzimwe nzvimbo dzakavanzika nekumusana uko mukomanashi. So inini I have avoided that by making sure kuti kana ndikapiwa madates angu ekuti ningi rufanira kuti ngochimuchekeresa musi wakati, it is so much better kuti ndinge ndichitozotsvaka vanhu vanokwanisa kutoponda munhu iye, kana kuri kunzi zvemishonga zvinenge zvaramba, ndingazotaurisa ndikazopinda busy. So mukomana chimusikana uyu ndakasanganawo naye, invited to this other wedding this year, ndo patakasangana. Saka the way that she was looking at me, ndakatoona kutoti munhu uyu anakirwa neni. I then approached her panguva iya yekuti vanhu vainge vava kudya. Then we sat together and we started talking. Ndobva taramba tichitaura, and I told her that I was in love with her. Iyo akati, it is too quick, too soon, but it is okay. After that mukoma ndobva taramba tichingotaura. I went to my place, ndakangotaura naye kahwani chete. Munhu ndokubva atonditi kana ukandiitira Uber ndinouya. Munhu ndokubva auya paya. Takaita zvatakaita mukomanashi. Within a very short period of time, munhu uyu akandisedusa such that I found myself proposing love to her. We had our private wedding mukoma. It was not a lot of people. We only had 20 people on reception, and after that was when we moved on with our life. But nyaya iripo mukoma, inini I was not supposed to get married so soon. I was still waiting for the right moment. Saka uyu arikufana kuti ange achizofa. Mukoma arikufana kuti ange achizofa nekuda kwekuti indava yake, ndiye akachiva upfumi hwangu, akandimanikidza kuti ndinge ndichizochata naye. Iyo kusaziva kuti kuchata kwandainge ndichiita naye kwainge kuri kutozvitengesa kwaainge achiita upenyu hwake. Kana mukaposta nyaya yangu mundiudzewo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. So nezuro pandakanzwa imwe confession yevamwe madha vainge vachiti ivo vanoita zvekutengesa mafuta ekubleachisa vari muno mu UK, ndakabatikana chaizvo mukomanashi nekuda kwekuti mukadzi wangu, she is busy doing that, and I have been trying to talk her out of that. Mukadzi wangu mukoma ava nemasports, especially mukati mezvidya zvake umu ane masports anenge ari reddish, and those spots they are not going away. Zvino mukomanashi mukadzi uyu ndinoti kana ndikataura naye zvinenge ndichimuudza kuti these things that she is doing, it is not making her to look more beautiful, but she is turning into something that I don't even recognize. Mukomanashi iye ari kungoramba achingoita zve-bleaching, and I am scared, and I feel as if it is far much better for me to walk out of this marriage. Munhu uya wekuti she looks up to those people vanoita zve-bleaching, vanakanyimbawo nanani. Those are her role models. Izvezvi kutaura kudai, she is saving up, arikuti arikuda BBL, in which I do not want my wife to end up doing izvozvo zvana BBL, achienda kunoitwa surgeries and what. How can I speak with her in a nice way? Because the last time that I spoke with her, akanditi hanzi I speak with her in a harsh way, ndokusaka
ari kuramba achiita zvaari kuita. So I really do not know, is she the one that is manipulating me? Am I the one that is wrong? But I never forced her to become light-skinned. Is it because of my ex? Because ndine ex yangu who was sort of like color-dish, the way that her skin was. So maybe she is trying to replace that ex of mine. I really do not know. How can I show it to her that I have gotten over my ex? Kana painozva ndinofanira kuti ndinge ndichigadzirisa, please ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Secret yangu is that ndafunga kuti ndinge ndichimusiya ndichiramba mukadzi wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Nyaya idzi dzebleaching zvakangoma hazvo vedu we. Are you in that process yekuita skin bleaching anzi ni waoma BBL? If you are in that process, can you please come to my inbox and tell me your own side of the story? Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndiri mukomana uye zvekare ndine makore 25 years ekuberekwa. Ndakauyawo kuno kuSouth Africa last year but 1. Saka pari zvino zvindiri kugarawo nemusikana wangu. Musikana wangu iye ane makore 55 ekuberekwa. Nai kugara nemukadzi mukuru kwauri zvinokwanisa here kuzokukuvadza? Because pane umwewo musutu watinoshanda naye kubasa akanditi kana uchirara nemukadzi mukuru kwauri hanzi iye anenge achitora ropa rako, iwewewo uchitora ropa rake, zvinozokukanganisa nekuda kwekuti unenge uchiri mwana mudiki. Hanzi unozoita maproblems ekuzorwadziwa nemusana nekuzotadza kunyatsokupefoma semurume pabonde. Nyaya ichokwadi, does it have any scientific basis? Please, kune avo vanenge vachida kundijaja about makore emusikana wangu, no, you do not have that right to say so. See, kune avo vanenge vachida kundibatsira, feel free to help me only kana uine scientific knowledge. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndoda kungobatsirwa nevanhu vakaita masciences kuchikoro vane scientific knowledge. Ngatimubatsirei mwanakomana uyu mucomment section.